Vasikana veKempton Park muri kupiwa veKempton Park yaipa chechi asikana muye nemari kutenga maspice. Yaimbotenga maspice sadapinda muchechi asikana. Vano Kempton Park muri kupiwa imi yaipano. Maspice ndinawo STM type. Nasi mira munyatsoona maspice. Boya nawo wano wanochivatadza palaiva pape. Ita chisumudza kudai. Bata chisumudza kudai uri koko. 6 gun. 6 gun guys. Kana uda kuoda nasi. Tiri padhuze kuKempton Park ibvo watosvika. Iyo muri kuiona iyo. Salt and vinegar. Salt and vinegar ndema popcorn andi? Nema chips. Popcorn masalad. Masalad? Green salad ka? Okay. Boita ipende. Iyo yangu iyo. Mother-in-law. Mezaka. Mother-in-law iyo. Yangu iyo mother-in-law iyo. Watu mkeni mpaka shimanya mwe uzoda. Soda vara. Soda tovara. Paprika. Chikafu chako chinenge zita ready wena zvakanaka chinenge zotsvika zvakanaka. Paprika. Pink salt utano ndinonzi pink salt. Pane kushandisa na rooibos wenyu ve salt. Mazvanikwa kudyiwa pink salt. Zuro nira ndikozokudza ndakazodini zuro. Ndakazopiwa chikafu ndikaenda mumba. Steak and chop ikanga chida kuita kumarinate nyama yako ishi. Steak and chops especially pork. Pork ribs, pork loin. Ndakadaro izvezvo. Apakaiva. Yakata yellow ndeipi yakafita kunaka. Cheese spice. Cheese and onion. Inoiswa paiyo. Popcorn. Okay. Popcorn even bamusai. Okay, say aromatic. Yakafita kusukira ini. Nakanaka yakafita kunaka. Koye brown yochi. Pani latest bana. Fine cloves. What clove? Clove yenyu. Ha clove inoiswa paiyo. Cloves. Yeah, fine guys. Yeah, fine. Unokuisa pachizvo zvanongoita imwe yacho cloves. Ndorani? Iri powder dai. Samuviri. Iri powder dai usamvura umo. Ndorani. Kana mukaka. Ndiziya mtenge clove. Ndizoya tenge clove. Tone mwe kumbeti kumwe. Oya, ground cinnamon. Ndombo ishandisa ground cinnamon. Maspesa wene. Ati yako chenga vediwe. Chenga ishenyimi. Mother-in-law ka mother-in-law hii ndio signature yangu kayo. Muda yese mother-in-law. Muda utenga mangapi? Mother-in-law is muda how many bottles? 25. Musika yese muda mother-in-law. Aiwe muno mixa. You mix all the flavors amukuda. Si mother-in-law ntura mkombi. Ngavauye kuno kuti chiku explain right. Si mother-in-law ntura mkombi zvachiro mukamixa. Mother-in-law ntura mkombi chero mo mixa zvenyu asi mother-in-law mother-in-law ntura mkombi. Nangu mother-in-law andinayo. Ndo signature yangu mother-in-law. Hanzi ko munhu ari kuZimbabwe anotenga kupi? Munhu ari kuZimbabwe anotenga kupi? Are we on which side? In bulk. Are we side? Uri kupi na Jubilee? Uri kupi? Are we side of Zimbabwe? Uri kupi kwacha Zimbabwe? Udzaya afundisi wenyu kutenga clove panapo. Udzaya afundisi kuti kudziya muviri hawo pano. Tidzise muviri afundisi. Powder clove. Ku clove mne. Tiripo pachechi, uya pachechi melody. Uya pachechi tiripo. Lo chenge manya. Hanzi Kempton ndichenga kupi. Kempton munongotenga chero kwatiri. Kempton tinongotumira nepepa.
Mother-in-law. Ah, do you believe I'm married? I'm doing my one. Murapukon. Murating up upon. Huh? Chocolate. Donuts up. Tumba the business, Nas. 10 and 6 that money that why you pay a mugu down in the Gunaga? Gunaga is okay. Once my uncle and never then learn because when I smelly marry, right? Can I you order? Can I order, Mary? We ain't come back. Smell is here. Is here. How are you? I'm very well. Oh, what's your name? Oh, she's in China. She saw me on live. Okay. Anonzan. Rachel, shout out to you, Rachel in China. Shout out to you. Your mom is here. Here's your mom. I am with your mom here. Rachel, there is your mom. Love you, girl. Love you, girl. Love you, girl. Thank you. Mwana wangu. Mwana wangu. Shout out, guys. Mbesrai Rachel, my love never like Aripa China. Mbofare o Rachel pa China, guys. I want to marry you too. Thank you, guys. Thank you for appreciating Rachel. Thank you. Thank you for appreciating Rachel. Thank you. Pack of 6 seats. Pack of 6 seats. Mama. Pack of 6 seats.